pamberi mubasa ngati pamberi makristu mubasa iri chinjiko wa Yesu uri pamberi chita cha satani chichakurirwa fambanyi pamberi tine mabasa ngeri ororedu Yesu akuzwa ngati tebasa tinoripeza fambanyi makristu mubasa iri chinjiko wa Yesu uri pamberi sangano la mwari sehondo huru rinoenda mberi kamwe na Yesu atipatsanizwe tesegerudo rusimiro rumwe nerutiziso fambanyi makristu mubasa iri chinjiko wa Yesu uri pamberi umambo wepasi uchazoputswa asisanganoro riri kukura zano ra satani richakurirwa chitsidzo cha Kristu chinozogara pamba makristu mubasa iri chinjiko wa Yesu uri pamberi ndizo imwe vanu pamberi kwazo ngati tetese nerukuriro iri nerukudzo wa Kristu mambo vanu nengirozi zichaimbayo makristu mubasa iri chinjiko wa Yesu uri pamberi fambanyi makristu mubasa iri chinjiko wa Yesu uri pamberi. Ngatitarisei mubhuku razvakazarurwa 1 verse 10 zvakazarurwa 1 verse 10 tichaenda nayo tichanoguma pavhesi ya verse 18 asi tinogona kujamba mavhesi pakati ndokurudzira timozoiverenga yese. Zvakazarurwa 1 verse 10 tinonosvika nayo pavhesi ya 18. Tisati tadaro ngatimbonamatai. Ishe tomutendai pototarisa soko renyu panguva inoi. Tinokumbira chipo chekududzira chinobva kwamuri muzita raJesu tanamata, amen. Verse 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva raIshe, ndikanzwa shure kwangu izwi guru rinenge serehwamanda richiti, izvo zvawaona zvinyore mubhuku, uzvitumire kereke nomwe, paEfeso, paSimina, paPegamo, paTeatira, paSadis, napaFiladelfia napaRodhokia. Ndikatendeuka kuti ndione izwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka, ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu, akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisunga napachifuva nebhanire rendarama. Vhesi handepa vhesi ya 17. Ndakati ndichimuona, ndikawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu, akati, usatya, ndini wokutanga nokupedzisira, naye mupenyu. Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi-peri, ndine kiyi dzerufu neHadhesi. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Kutarisana negoredzva ndo musoro weshoko, kutarisana negoredzva. Tiri kufamba nepfungwa yemaresolutions e2022. Saka handigoni kukupai kuti ndowamufanira kuita
but it's a proposal kuti pakati peizvo zvamunotarisa kuti ndo zvandingaite mukati megore rino, tichiri kumazuva mashomaka ekutanga. Saka tine zvatoda kuti timbosugesta, tipropose kuvanhu vaMwari kuti pane zvamakanyora hazvingaitiwo here kuti muisewo izvi, pamwe zvingangobatsira mukurongeka mukati megore ra2022. So pakutarisana kwedu negore ra2022, hezvinoi zvimwe zvezvinhu zvandiri kufunga nezvandiri kuona zvingangove zvakanaka, ameno ndimunoona zvingangodaro zvakanaka kuti muzviisewo pamaresolutions amuchaisa mukati megore rino. Ndoziva hangu pachasvika kuna February munenge matoakangamwa maresolutions iwayo, munozoisa mamwe muna December gore rakunopera egore rinouya. Izvo hazvina mhosva hazvo. Saka tichiri kutanga tiri kufunga kuti tive nemaresolutions aya mukati megore rino. Chekutanga hande pavhesi ya10 inova vhesi yataverenga. I understand kuti nyaya dzese dziri papapa, context ndeyekuti ndiJohani ari kupiwa matsamba ekunyorera makereke, mashoko ekunyorera makereke manomwe. Makereke manomwe aya anomiririra the Christian Church kubva pakaenda Jesu kudenga AD 31 kusvika pazuva ranhasi. Regai nditi kusvika Jesu achinodzoka. Zvimiro zvevanhu nezvimiro zvekereke panguva iyoyo ndo context, ndo munda wenyaya. But mumunda wenyaya idzodzo tavhomorawo izvo zvatingaite pamusoro pazvo mukati megore rino ratapinda. Vhesi ya10 inoti, ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Saka resolution number 1 takatarisana negore dzva. Number 1, pinda mumweya. Usangopinda mugore dzva, asi pindawo mumweya. Johani anoti vanhu vaMwari, handidi kukunyeperai, ndakanga ndisiri munyama. Zvatapinda mugore dzva, pinda mumweya. Usangopinda mugore chete. Pane vanhu vatopinda mugore rino vachingori munyama. Pinda mumweya. Zvinoreveko kupinda mumweya. Mweya mutsvene ngaakontrole mafambiro ako mukati mezuva rimwe nerimwe. That's number 1. Ndoda kutaura zvitanhatu. Saka ndiri kukunonotsai kuti musakangamwe. Maresolutions hadi kuwanda kuti musakangamwe. Saka ndoda kuti munyore pazasi apa. Maresolutions anonyogwa. Pinda mumweya. Hazvoti Johani akanga asiri mweya mazuva ese, but ari kuti vanhu vaMwari pazuva iri it was a special day. It was a high day because it was a holy Sabbath. It was a day, the day of the Lord. Number 2, ndakapinda mumweya. Zvinoreva even gore rino, it's amazing year kuti gore racho rakauya musi weSabata, zuva dzvene. Saka tiri pazuva dzvene taifanira kupinda mumweya. Saka inzwa munhu waMwari, kana pane zvinhu zvoda kukuburitsa mumweya, iti izvozvo hazvisi zvegore rino, ndezvegore rapera. I'm talking about marriage. Inogona kuda kukuburitsa mumweya mukati megore rino. Iti kwete, ini ndiri mumweya. Ndikutaura pamusoro pebasa, machallenges eupenyu ngarege kukubvisa mumweya. Kana wapindamo usabuda. Ramba uri mumweya kubva iye zvino dzamarara gore chinopera. Tono celebrate futi kuti at least 2022 ndandiri mumweya. Umwe anobva ati zviri possible here. Tinogona kuenda kurufu tiri mumweya. Handire kuti rufu hakusi kuzoitika gore rino. Unogona kusangana neuroja uri mweya. Unogona kubuda basa but orega kubuda mweya. Unogona kubuda nenyika but orega kubuda mweya. Saka tinogona kusangana nemaproblems but usabude mumweya. Udza munhu ari padhuze newe kuti usazondibuditsawo mumweya, nokuti 2022 resolution among all others dzandandakanyora, I have one: be in the spirit. Vakawanda vakambopinda mweya vakabuda. Amantotaura kuti usafunge ndakapusa, kupinda cheche hakusi kupusa. Aiwa, usabvise bhachi rekunamata nezvinhu zvakakupoteredza. Johani ari pachitsuwa chePatmos anga asiri kumba Teresa pakakorapa. Kupinda mweya hazvine environment. Akapinda mweya ari musango.
pakati pesango, not only sango but akapoteredzwa nemvura, kwete mvura yemubhafu, tikutaura sea, a raging sea, mhepo ichiuya ichida kufukidza chitsuwa, nedzimwe mhuka dzaibuda mvura dzichibhonga dziripo hadzina kumburitsa mweya, makakanje hana kumburitsa mweya. Ndikutaura vanhu vasingafambi zvakanaka, vanoda kuasosietana newe, ngavarege kukuburitsa mumweya. Usaburitswa mumweya nana mvuu vari kubuda mumvura, kana nana matacha nemakarwe. Whatever is surrounding you must not change you. Jona noti handinei nemakarwe, handinei nemhepo kana nemosquito dziri kundiruma, mumweya handibude. Teresa, kana vori kuruma vedzinza haikuna kubuda mweya. Kunyange zvikaita sei, wakomana pane nyaya, hapana kukorera pano Mwari. Pakakora kapa, ipapapa pega. Dei kuchinzi tine one resolution, iyi yakakwana iyi, kuti Mwari munogona kundibudisa basa, but musandibudise mumweya. Munogona kundibudisa murelationship, but musandibudise mumweya. Munogona kundibudisa munhamo, but musandibudise mumweya. Ndogona kubuda nenyika kutoinda chaiko, but I don't want kubuda mweya. It's a powerful resolution. And then number 2, tewana pa verse 11. Ndangotora shoma dzakawanda. Izwi riya rakanzwa rakanga rakaita sere hwamanda. You see now, this year inzwa inzwi raJehovha. It's not part of my resolution now, but kana wangopinda mweya, you cannot miss the voice of God. Those who are in the spirit will always hear God's voice, because the Bible says, my sheep know my voice, they follow me. Ukaona usinganzwi inzwi raJehovha, wave munyama, vari mumweya vanonzwa inzwi raJehovha kana akutaura. Ende kwanzi ranga rakaita sehwamanda, ishe hwamanda ndeye warning. So they will hear the warnings of God. Kuti vanofanira kufamba sei this year. Mwari vachikutungamirira, ukanga wapinda mweya, Mwari uchanzwa achitaura newe, ende Mwari uchakupa direction, uchakupa warning yekuti kwakati usaende, kwakati usadye, zvakati usataura, because unenge uri mumweya. Usabudiswa mweya negirlfriend, kana kubudiswa mweya neboyfriend, kana nemudhara ukumba kwenyu, kana na landlord, kana na bosi wekubasa, kana na president, kana uti na minister wari kushanda naye. Kana uri mweya, ramba uri mumweya. Remain in the spirit until the vision is over. John hana kupinda mweya akabuda, angoti ndanga ndiri mweya, zvandakutaura zvese zvazvemweya. Haleluya. Haikuna kutaura panyama. Kana weimba, imba mumweya. Kana uparidza pamweya. Kana wakutaura WhatsApp pamweya. Whatever you do, let the Spirit of God lead everything that you do. 2022 igorere kupinda mumweya. Resolution number 1. Resolution number 2. Inzwi riya rakati kudini, ndini Alpha na Omega, amen, wekutanga nekupedzisira. Izvo zvawavona zvinyore mubhuku, uzvitumire kereke nomwe dziri muAsia dzabva dzataugwa. Saka ishi yekutumira inoreva point number 2, resolution number 2, pinda mbasa raMwari. Pinda mumweya, that's number 1. Number 2, pinda mbasa. Pane vanhu vakawanda vapedza gore vakangopeta maoko. Zvimwe zvacho unombozoti zvinenge zvine mweya tsvina, because imi munoti miwe muchiti muri technology, but watadza here kusendera munhu message iri kutaugwa. Izvezvi pane in technology yakanaka inenge ine zvimaaro zvokutadza kuti share and so forth, but noona kuti pamharidzo 1 panenge pane share 2, but vanhu vaona i430. Uri kundiudza kuti hauna vanhu vanogona kushare navo here? Hauna here shamwari dziri kuWhatsApp nedziri kuFacebook nedziri kuYouTube, whatever, haugone here kushare? This year pinda mbasa rekukohwa mweya kuna Kristu. Johana akaudzwa kuti unyore. Kana wapinda mweya, nyora zvandiri kutaura mubhuku, uzvitumire. This year usangotumira zvinhu zvakanyogwa neumwe, nyora. Tenete nima message ekungo forward isu. Why don't you generate zvemfungwa dzako zvawanzwa neshoko raMwari, wonyora? Be an author. 2022 igore revanyori vanoshare nevamwe. Saka pinda mubasa raMwari. Haikuna kungoti vachaita. Tinopinda basa raMwari nenzira dzakasiyana. Hamwe topinda nemari dzedu.
hatina zvipo kunyora ikoko, hatina zvipo zvokuparidza tese, patinopinda nemari dzako kuti ini ndakonewa kuparidza, pati dhora rangu richaparidza. Pinda mbasa. Mwakatoramba kuti gore ndoda kuzorora. Uri kuziva zvauri kutaura? What does it mean kuzorora? Vese vari vapenyu havana kuzorora, vanofa ndo vanozorora. Zvoo ndiri kushamba kuti uri kuti gore ndoda kuzorora, uri kureva here kuti gore uri kufa, uda kufa? Vese vapenyu, pinda mubasa. Usade kunyengetedzwa kuita basa raMwari. Zvawatoiri munhu mupenyu ende wapinda mweya, chawapindira mumweya kupinda muzvinhu zvemweya, kupinda mubasa. Gore rino rofanwa kupera wabhabhatidzawo munhu 1 kana vairi, kana Mwari wakuitira nyasha. Taita maresolutions mangani mairi handiti hamurashikika, pinda mumweya, pinda mubasa. Hande pavhesi ya 12. Ndakatendeuka kuti ndione izwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Kuna vanoziva chiprofita ichi, zvigadziko zvemwenje izvi zvaimirira makereke. Saka chechipiri chatiri kuona parapa ndechekuti Johani haanangopinda mumweya bedzi, but akapinda mubasa raMwari, and then akapinda chechi. Saka point number 3, resolution number 3, pinda chechi, pinda kereke. Kachiti chechi hatingorevi madziro. Be involved pa worship yepachechi. Be somebody ari muchechi. Uri pano pachano yemandara. Be in the church. Iva munhu ari saturated nezvinhu zvechechi, pinda chechi. Hatingoti pinda chechi, imi vari kupinda chechi. Ivai vanhu vanozvipira pakupinda chechi. Teresa kuti Mwari ari kuti kudini. Kana mainda virtually, pinda chechi. Kana mainda physically, pinda chechi. Do not be part of the church, but be in the church. Kuna vanhu vakawana vanoenda kuchechi but vasiko, vanenge vachitofambisa nyaya dzavo nemapurogiramu ekumabasa kwavo. Ngatipindei chechi. Regai nditaure nevatungamiriri. Ngatipinzei chechi vanhu vaMwari. Pane pamwe paunoshaya kuti kandi vanhu vafambirei. Unoziva kuti ndakafara pandakaenda kuchechi, chechi yekutanga. Ndakanosangana na district pastor wedu achiparidza, Pastor Chirika. Actually pawakandiona vakati motiparidzira, ndakati please ndiregerere kufundisa. Ndatokuwanai henyu imbotiparidzirai. Nhasi idei rakakosha because toda kunzwa zvamapiwa ekufudza. Why? So pinda chechi. Imi vakuru pinzai vanhu chechi. Mukainda pasanctuary maiona kuti pakanga zvisingaiti kuti every Sabbath chingwa chaichinjwa poiswa chiri fresh. Ndakukutaurirai, we need fresh bread, kwete bread nemamolds. Ungoita zvimavhesi zvekumonya nezvekungonhonga, ngochero ndaita. Kana usiri ready usamire mberi kwavanhu. Pinza vanhu chechi, yokuti kana vanhu vachinge vapinda muchechi vakanzwa uchitaura, wapiwa kuti uimbise, imbisa. Hakuna ngocomplain, muri kundidhonza, imbisa. Kana wanzi unamate, namata. Hakuna kuzvinamatira Mwari ndongo yemutadzi, ndiri kuda kunamatira vanhu. Namata, wanziita first prayer. Let it be clear it's a first prayer. Kana wanzi uri kumhorosa vanhu, mhorosa vanhu. Ikuna kuti ndiwana nori pano, pane wenzeri panapa. Hapasi pa court. Tauya kuti umhorese vanhu. Talk to the church in a way inotaridza kuti you are serious about it. Kana uchiita anything zvepachechi, pinza vanhu mumweya wechechi. Pinda chechi. Kuna vanhu vasadi kupinda chechi. And then handina kuwa number, tapa number chiko. Number 3. Hande pa number 4. Iri pa verse 18. Napakati pezvigadziko zvemwenje, mumwe wakafana nemwanakomana womunhu akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisungana pachifuva nebhanhire rendarama. Powerful. Kana wapinda chechi, uona Jesu. Gore rino munhu waMwari haikona kuona mapasta. Tavaona zvakwana. Toda kuona Jesu. Let the pulpit be used to see Jesus, not people. Vanhu vangagezi kuzora mafuta nekusunga matai, kuzonzwa ngano
dzatsiurona gudu dzekumba kwako, ndakarota, hatina kuya kuzonzwa kurota kwako izvo. Taura Jesu. It's high time the pulpit be used for Jesus and Jesus alone. Hapasi pekusorovha nyaya dzenyu panapa. Ndakaudzwa madhara mairi aiparidzana kuchechi. Kwainzi umwe akasimuka anobva ati, sangano, pano paita chikonye chakaipa pachechi panapa. Kwete kure kure, but muchurch board chaimo. Kwete church board member nje, but elders. Kwete elders nje, but wamwe wacho akatonditarira. Ndakatotarirana navo imombwe achiparidza vanhu. And then nguva inotevera kana umwe wacho apiwa mharidzo, anoti vanhu vaMwari, pano pachechi paora, pane mbavha dzimwe dzacho dziri mukati mevatungamiriri. Vamwe vacho vatouya kuchechi vane magatsi ekutomira mberi vachiparidza, vaiparidzana. This year, let us see Jesus and him crucified, not people. Kana wanzi uri kusimuka kunoimba, hatidi kuona drezi rako kana kuona dhuku yako, kuti vanhu vashamisike kuti akaisunga seiko, kuita sechikepe. No, don't do things to show off. Let people see Jesus and Jesus alone. I can't overemphasize that, because this church yakafirwa naJesu, haina kufirwa nemucheno kana kufirwa nengano. Vanhu vari kushandisa pulpit kuindisa pfungwa dzavo nenharo dzavo dzavanadzo mazuva nemazuva, ndovari kushandisa izvozvo. Kana taenda kuchechi, vanhu vaMwari, tauya kuzopinda chechi, hatina kuuya kuzoita zvimwe zvinhu. Tine nyaya dzakawanda dzatogona kutaura kunze uko. We cannot spend time yeworship taura politics dzemunyika. This is the time yekuti vanhu vaone Jesu, asi iye ega akarohekwa pamuchinjikwa. Gore rino, kana washaya umwe munhu, usashayiwe Jesu. Ndiye ega unofanirwa kuti uone. Hande pane chimwe chiga takatarisana negoredzva. What should we do? Verse 17. Ndakati ndichimuona, ndakawira pasi patsoka dzake, sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu, akati kwandiri, usatya, ndini wokutanga nowokupedzisira. A powerful man. Kana waona Jesu, shumira. Among the resolutions dzawakaisa, worship God, shumira Mwari. Ngarive gore rekushumira Mwari, usashumire vanhu. Haikuna kuinda kuchechi kunoshumira and worshiping people. No, worship God. John akawira pasi, akashumira. Let 2022 be a year of worship. Worship mumotokari, worship mudzimba, worship muoffice, worship parliament, worship parade, everywhere worship. Let there be worship in every place. Ngaive nguva yekushumira. Vanhu vaMwari, kana tasvika pakushumira ka, hatina excuse. Kana kunyara munhu, kana taronga, enzwai, pane mavara anogona kunga akafanana but akasiyana zvinotyisa. Worship and prayer, they are different. Unogona kuita prayer but usiri kuworshipa. But you cannot worship without praying. Amen. Worship is not part of prayer, but prayer can be part of worship. Let me clarify. And even prayer and supplication, those two things are different. Pane ma supplicators, poita ma prayers. Ma supplicators, vanhu vanongokumbira. Tichaitaura kandi kaona nguva. Vanhu vakumbiri, akangotsinzina kukumbira chete. Aidza ari kukumbirira iye kana kukumbira vana vake. But ma prayer warriors, vanhu vanokumbira vachinamata vachiworshipa. Saka, gore rino, be a worshipper. Mushumiri wa Mwari. Vanhu vanoshumira Mwari
nevanhu vanonamata Mwari. Kushumira nekunamata zvakasiyana. Vanhu vanoshumira Mwari havamushumiri kuti vapiwe, vanomushumira nokuti ndiMwari. We don't worship to get things from God. We worship because he is God. As long as ari Mwari to worshipa. Hatindi kuno worshipa nokuti kwanaya kana kuti isusu tanaya pakugwara. Tichigwara Mwari anoshumirwa nevagwere. Mwari ndimushumirwi nevarombo. Mwari anoshumirwa even nemabhachura. Anoshumirwa kunyange nevanhu vasina pekugara. Anoshumirwa. Saka hapana chinhu chinokanganisa chofanira kubvisa vanhu pakushumira. John ari kushumira Mwari ari mujere pachitsuwa chePatmos. Akapoteredzwa nemazerere emumvura, but worship yakaitwa. Saka usazoti isu kwedu kushumira kunonetsa because takapotedzwa nevanhu vakaipa. Unogona kutoshumira uri mukati mevanhu vakaipa, padzinza revanhu vemidzimu kushumira kunogona kuitika. You see now let's go for the last one. This one I call it one of the biggest of all the Hittites, because inobva yabata vakafa nevapenyu. Vakafa havagoni kushumira Mwari, but paresolution iyi muchaona kuti tiri included nevakafa. Naye mupenyu, verse 18, ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi-peri, ndine kii dzerufu neHadesi. Amen. Famba neane kii. Amen. Mukati megore rina 2022 chinja chaMwari, chinja chaMwari, chinja vekufamba navo. Tanga wabvunza kana munhu akuda kufambidzana newe kuti une kii here. Akati kii dzei, obva wati dzerufu neguva. Kana asina, siyana naye, nokuti unogona kufa. Ukafa usingawirirani neane makii, zvapera. Pane nyaya pa. Izvo ndine kii dzangu dzemota uko. Nyango vakadii vanotogwejemura. Kana ndisina kusvikako vanototi takamirawo makii. Kana usingafambidzani naJesu akambofa akamuka, ane makii ekuvhura guva, hauna shamwari. Tidzidzokorore tichinamata kanguva yapera kudhara. Takatarisana negore ra 2022. Number 1, pinda mumweya. Number 2, pinda mbasa raMwari. Number 3, pinda church. Number 4, wona Jesu. Number 5, shumira Mwari. Number 6, famba neane kii. Ishe tomutendai nekutipinza mukati megoretsva. Matichengeta Baba, chitsva tisu tiri kuverenga, but nyika inazvo. Patakapinda mugore zvakapinda nesu, nenhamo yakapinda nesu, namarufu akapindawo. Vaitoitana makwikwi kuti haichicha here 12 tipindewo. Takapinda nadzo nhamo, takapinda nazvo zvemudzinza, takapinda nazvo zvese zvine chekuita nesu takapinda. But what I want to pray for this hour, I'm praying, Lord, musatibuditsa mumweya. Toda kupinda mumweya tigofamba nemi. Kunyange tikafa gore rino, toda kufa tawirana nemi mune makii. Makii erufu neHadesi. Mugokinura makuva edu kana hwamanda yakurira. Muzita raJesu tadamata. Amen. God bless you. Kufungane kunaka venyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda ponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuani wemweya.
musi unotyisa kwazvo ndichawa nenyerezi chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyerezi Jesu nomupa rokodzo narene zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi ndichafara kuona uso wa Jesu ndomupa rokodzo narene zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi ndichawa nenyeredzi chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi Hapo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake tinomira seni mukutongwa pamusi werumbuko rwake achaunganidza vafunde asi adopisa uneho Yesu tinomira senyi murutongo rwemusi mukuru uyo tinonzwa hereza Jesu muranda wakanaka iwe tinodedera nekutya tinomiswa pahope yake achamubonganedzera mafunde asi anopisa kundewo tinomira sei murutongo rwemusi mukuru uyo ndizonga ngateretere nemwenje iri kupenya zvakanaka ona kuti apapo kwauya tagadzirira kundopinda achabonganedzera mafunde asi anopisa kundewo tinomira sei
kunangisa apo Jesu ari kudenga utinombirira nekuti tiwadakara rwendo rwapera iye achawo wangadedzera makunde aseya anopesa utewo tinomira sei nyimbo rwemusi mukuru uyo achawo wangadedzera makunde aseya anopesa utewo tinomira sei nyimbo